Tinochingamidzai zvakare kuchirongwa chedu apo tiri kufunda shoko raMwari maringe nenyaya dzine chekuita nekuporofita. Nyaya dzekunzwa mweya idzi, nyaya dzekunzwa denga, nyaya dzekunzwa message yaMwari uchigona kuisvitsa kuvanhu. Takanga tiri kudzidza last time pamusoro pemubvunzo unoti kuporofita chii, uyezve kuti anonzi muporofita ndiani, anomboita basa rei. Saka zvakakosha izvozvo kuti tirambe tichifunda, Mwari vachitiitira nyasha tinzwisise zvimwe zveshoko rake. Saka nhasi tiri kunyanya kufokasa nenzira dzatingaziva nadzo kuti uyu muporofita uyu akabva kunaMwari, uyezve tichange tichionawo munyaya idzodzo kuti Mwari unotarisa ganda here, unotarisa nationality here, kuti ava vanobva kwakati. Mwari anotarisa gender here, kuti uyu munhukadzi kana kuti munhurume. Pakumutsa kwake vaprofita tichange tichitarisawo izvozvo kuti zvitibatsire kuti tinzwisise kuti patinoona munhu watingagona kuzoclassifya as a prophet, tinenge tambozama nokuona kuti akambomira sei. Saa panguva dzose regai tiwane nguva yekunamata Mwari vatiitire zvakanaka. Baba vedu vari kudenga, tadzoka zvakare kuti tifunde shoko renyu. Chirizarurai kwatiri tigorinzwisisa, rigone kutibatsira kunzwisisa zvinhu zviri kuitika around us nezvinogona zvichaitika shure kwedu, zvigone kujeka, tigone kuona apo imi muri kuzama kutaura kwatiri pamwe tisinganzwi, nepamwe pekuti wakaipa ari kuzama kutaura kwatiri achishandisa zita renyu, isu tichitoteerera. Mutibatsirei neshoko renyu, naKristu Jesu tanamata, amen. Now tikanga tiri kuverenga Bhaibheri zvakanaka, Pauro achinyora kuna vaTesaronika, tichiverenga vaTesaronika vekutanga tiri pachapter 5, tine zvimwe zvatinotonzwa zvinonyorwa naPauro ipapapo zvakakoshera kudzidza kwedu. Tinotonzwa panapa pachitaurwa naPauro pavhesi ya19 yechapter 5, hanzi ipo, quench not the spirit, musadzima mweya, despise not prophesying, musaramba zvakare nyaya yezvipo zvekuporofita, prove all things, hold fast that which is good, abstain from all appearance of evil. Saka ari kutikurudzira panapa kuti aiwa, mweya haudi kudzimwa, mweya unotofanira kuramba achishanda, mweya anofanira kuramba ari pakati pedu achiita basa rake. Ende hatifaniri kuramba basa rokuporofita kana richiitika pakati pedu Mwari achinge amutsa vaprofita. Harisi basa redu kuramba vaprofita. Isusu chedu manje kuedza zvinhu zvose, tinofanira kuedza zvinhu zvose, tobatira pane zvakanaka. We must prove all things. Zvese zvauya kwatiri hatifaniri kuramba, tofanira kuedza toona kuti shuwa ndizvo here kana kuti hazvisi, then tobatira pane zvakaita sei, pane zvakanaka. Johani iye watakanga tiri kudzidza last times ane maphrase namastatement akativhiringidza chaizvo, aivhiringidza vanhu chaizvo, anovhiringidza vanhu chaizvo. Anotaurawo zvakare mukaverenga Johani wekutanga pachapter 4, anoti iye pachapter 4 vhesi ya1, beloved, believe not every spirit, but try the spirits whether they are of God, because many false prophets are gone out into the world. Saka hanzi tiidze chini? Tiidze mweya. So we must prove. Powati prove. Johani ari kutikurudzira zvakare kuti tiite the same thing. Kuti tiite the same thing. Kuti tiite the same thing. Takanga tiri kudzidza paya, tikatoona kutoti Jesu kana achinge atuma varanda vake vaprofita, testimony yavanofamba nayo, kupupura kwavanofamba nako, hakusi kwavo, ndekwake iye, kupupura kwa Jesu. The testimony that they give to the world is the testimony of Jesus. He is self-revealing, is a revelatory testimony. Kadoona futi patakanga tiri kudzidza
tikaona kuti when the prophets are speaking, they speak the words of God on behalf of God, whether it's instruction, whether it's a warning or judgment, or whether it's a promise. If they are forth-telling or they are foretelling, the message that they will be showing or they will be giving to us is a message that comes from God. Kana vari kutitsiura, kana kutiraira, kana kutidzidzisa, uyezve kana vari kutipa yambiro yezvichauya, kana kuti vari kutiudza maringe nezvichauya, predictions izvozvo zvose zvinofanira kuitwa iri message yabva kuna Mwari, message yaMwari ichisviswa kwatiri sevanhu. Takazviona izvozvo patakanga tiri kudzidza kuti kuprofita chii uye muprofita ndiani. Saka iko zvino takuda kuti tichizama kuona kuti Bhaibheri rine nzira here dzarinotibatsira nadzo kuti tiidze mweya. Chandichatanga nacho ndichikumbotarisa nzira dzimwe dzinoshandiswa kana kuti dzaakushandiswa nevanhu mazuva ano kuprova kuti ari kutaura apa ndi mweya mutsvene, kana kuti chipo chiri kushanda apa chipo chekuprofita chezvokwadi. Vazhinji vedu tine nzira dzatinoshandisa. Regai timbotanga nekushandisa iyi. Ichokwadi here, because takambozvinzwa zvichitaurwawo mufamba kwatinoita kuti munhu kana ari munhu waMwari, reception yemessage yake, kugashirwa kwake semuprofita waMwari, evidence yekuti uyu munhu uyu muprofita wechokwadi. If the person is publicly received, patime yake ari kutoprofita iyoyo, kana akagashirwa nemessage yake ikagashirika navazhinji, iyoyo evidence yekuti uyu munhu muprofita waMwari. Regai timboverengawo attitude yevanhu vemubhaibheri munguva dzavo pakanga paine vaprofita vaMwari chaivo. Tikaverenga kuna Jeremiah chapter 26, Jeremiah chapter 26, pane zvimwe zvatinoonawo zvakatoitika ipapo. Verse ya 20 panonzi ipo, and there was also a man that prophesied in the name of the Lord, Uriah the son of Shemaiah of Kiriath Jearim, who prophesied against this city and against this land according to all the words of Jeremiah. Verse 23 yobva yataura ichiti iyo, and they fetched forth Uriah out of Egypt and brought him unto Jehoiakim the king, who slew him with the sword and cast his dead body into the graves of the common people. Tiri kutoona panapa muprofita Uriah ari kutoprofita sezvakanga zvichiprofitawo Jeremiah. But muprofita kwake kunonzi mambo vakatotuma munhu kuti aendai munomuvhomora kuIjipita kwaakatiza achienda ikoko, muuye naye kuno. Vakamuudza ndokubva vamuuraya, akatourayiwa uyu. Haana kuwana public reception Uriah. Ndofunga ndokusaka astoriwo popular because akakurumidza kuvhiringidzwa paministry yaitoita. Uriah akafa, Uriah died. Tikaverenga kubhuku raMateo chapter 23, toverenga kubva pavhesi ya 30, tine zvimwe zvatinotoona ipapo about attitude yevanhu kuvaprofita. Tichitoiverenga kutangira pavhesi ya 29 panonzi, woe unto you scribes and Pharisees, hypocrites, because you build the tombs of the prophets and garnish the sepulchres of the righteous, and say, if we had been in the days of our fathers, we would not have been partakers with them in the blood of the prophets. Wherefore ye be witness unto yourselves that you are the children of them which killed the prophets. Vaprofita vechokwadi vazhinji vatinoverenga muBhaibheri havana kuwana public reception. The only public reception yataanayo inyaya yekuti akuvaverenga izvezvi izvi vaamukanoni, vaamuBhaibheri, taakukwanisa kuvaverenga izvezvi tisachararame munguva yavo. But if we had lived in their times, you would have noticed and witnessed that many of their messages did not receive a public reception. So if public reception is a measure of true prophecy, vana Mozisi vaigona kutadza kuqualify, because at one point vana Datani nana Kora nana Abraham vakamboti ko iwe Mozisi wega wega ndi unongoita sokuti unonzwa wega denga sei. Vana Aroni na Miriam vakatombo complain nawo muchaita kaiverenga last time chapter 12 ya Numbers.
Mwari akadhila nawo. If a public reception of the prophet and his message is a sign of true prophecy, then vazhinji vevaprofita vatinoverenga mubhaibheri, they will qualify to be false prophets because havana kuwana public reception. Togona kushandisa maexamples ana Jeremiah vacho akasvika pakutokandirwa mugomba rine matope akavharirwa mujeri nenyaya yemeseji yake yakanga isingafarirwi. Tina Mikaya uya akanga akavengwa naAhabhu. Variko vaprofita vakadaro. If public reception is a sign of true prophecy, then vaprofita vazhinji vemubhaibheri vanodisqualifyiwa kuve vaprofita nekuti message yavo haina kuwana public reception munguva yavo. Macontemporaries avo mazhinji akanga asingatombovateereri kana mamessages avo. Tina Amos akatomboudzwa nomuprofita kunzi aiwa ibvai kuno kumundoprofitira kure uko. Kunoko hatidi kuzinzwa zvamuri kuprofita pamusoro pemba yemuprofita nevana vake, ibvai endai uko. Vanga vasingatogashirwi munguva yavo vaprofita ava. So public reception is not a sign of a true prophet. Maybe later on mazoverenga mazoonawo kuti azoshiwa zvaakaprofita zvakazadzikisika ndipo vaizoita public reception, but patime yekutoti ari kutotanga kuprofita, a prophet would not usually get public reception. Zvikada kune umwe muprofita who is discouraged munguva ino ari kuto piwa message naMwari nenzira chaidzo ende message zvikada ndeyechokwadi, but nenyaya yekuti anotya nyaya yepublic reception iyoyi anoona kutofunga kutoti kana ndisingagashirwi zvino nechimiro changu ndinogashirwa nani. Be encouraged munhu waMwari. Public reception haisi sign of a true prophet. Vazhinji vaprofita vechokwadi vakatorambwa munguva yavo vakadzikisirwa. Batisisa ipapo. Imwe nyaya yandoda futi kuti tingoonawo inoona kuti batsira kuona kuti dzimwe nzira dziri kushandiswa kuidza nadzo mweya mazuva ano hadzitori neshoko raMwari. Inyaya yekuti munhu ndeveresi ipi uye ndevetribe ipi. Tichitoverengawo mubhaibheri mubhuku ramuprofita Zephaniah tichitoverenga pavhesi ya1 yechapter 1 yake panonzi, the word of the Lord which came unto Zephaniah the son of Cush, the son of Gedaliah, the son of Amariah, the son of Hezekiah, in the days of Josiah, the son of Ammon, king of Judah. Pakakosha ndeapo pakanzi the son of Cush apo. Inotidzosera uko mukandodzokera kuna Genesis muchandoona futi kuti Noah wakanga aina Hamu ari baba wa Cushi. Kushi ndiye munhu mutema wokutanga mubhaibheri. Iro vara rekutoti Kushi rinotoreva mutema. Saka nekumwe kutaura Zephaniah mwana womunhu mutema. Saka dai zvakanga iri nyaya yekuti panotariswa resi kuti uyo anonzi ndiye unopuwa kuprofita uyo haapuwi. Zephaniah aigona kutadza kuqualifya nenyaya yekuti kumba kwavo kune vanhu veganda dema, baba vake vari kunzi Kushi, aigona kutadza kuqualifya ipapo. Saka tiri kutoona panapa kuti haisi nyaya yeskini kuti une dehwe rakaita sei, rakacheneruka here kana kuti harina. If God sees a necessity to raise a prophet from among black people, he can raise a prophet from among black people. Kana Mwari vakaona necessity yokusumudza muprofita kubva kuvarungu, Mwari unogona kumutsa muprofita kubva kuvarungu. Mwari akaona zvakafanira kuti raise a prophet from the Asians, Mwari unogona kumutsa muprofita pakati pevanhu vekuAsia. Akaona zvakakodzera kuti amutse muprofita kubva kumaLatino, anogona kuzviita kubva kumaLatino kana kumaHispanians, anogona kuzviita izvozvo. Mwari haalimitwi neresi kuti amutse muprofita. Resi haisi sign of a true prophet. Kuti munhu anzi muprofita wechokwadi hazvionekwi neganda rake kuti amurungu, saka ndofunga ndiye muprofita wechokwadi nenyaya kuti amukira kuvarungu. Haisi sign yetrue prophet iyo. Mutema, saka muprofita wenhema nenyaya yekuti abudira kuvanhu vatema. Haisi sign of a true prophet iyoyo. The signs of a true prophet have nothing to do with reception. Yatataura iya kuti public reception here, it has nothing to do with skin color. Hazviratidzi kuti uyu ndewechokwadi uyu ndewenhema izvozvo. Zvakatikoshera kuti tizive. Vamwe vedu tinogona kufunga kuti the sign of a true prophet inogona kuonekwa negender head. Vamwe vanhu vachidzikisira vanhukadzi
taura kuti hakuna pakambouya shoko raMwari kuburikidza nevanhukadzi ameno kuti bhaibheri ravanoverenga ibhaibheri rakaita sei. Ini pandiri kuverenga bhaibheri iri, I'm not seeing Mwari vachilimitwa pakumutsa vanhu vanova maspokespersons avo on the basis of gender. Takamboverenga kuna Mika, tikatoona pana Mika chapter 6 pachinzi ndakakupai Moses, ndikakupai Aaron, ndikakupai Miriam, amenoti Miriam munhurume here akaiswa palisti revanhu ivavo. Hapana kumbolimitwa kuvanhukadzi. Tikadikuna kutoenda futi pana Judges pa chapter 4 verse ya 4 ne verse ya 5. Bhaibheri panapa riri kutotiudza kuti and Deborah, a prophetess, the wife of Lapidot, she judged Israel at that time, and she dwelt under the palm tree of Deborah between Ramah and Bethel in Mount Ephraim, and the children of Israel came up to her for judgment. Aitovingwa mukadzi uyu ari muporofita kadzi. Hapana pakambolimitiwa chipo ichi kuvanhurume. Kana muchifungidzira kuti ndove garigatinde pamwe, tikaverenga kuna makoronike echipiri pa chapter 34 pane nyaya iripo ipapapo tinotoiverenga pa chapter 34. Tinogona kutoverenga iri nyaya yomuprofita kadzi ainzi Yuda. Pane nyaya yakanaka munoiverenga nyaya yacho baba verse ya 14 muchifambira mberi nayo. But pandoda kuti tinyanyise kubata mashoko ari pa verse ya 21, zvakakosha izvozvo toverenga kusvika pa verse ya 22 ne verse ya 23 ne 24 yacho. Iri kuti iyo go ndimambo ari kutuma achiudza Hilkia na Ahikam mwanakomana waShafani na Abdoni mwanakomana waMikaya na Shafani the scribe na Asahia vakanga vari varanda vamambo. Ari kuvati go and inquire of the Lord for me and for them that are left in Israel and in Judah concerning the words of the book that is found, for great is the wrath of the Lord that is poured out upon us, because our fathers have not kept the word of the Lord to do after all that is written in this book. Verse 22 of that, and Hilkiah and they that the king had appointed went to Judah the prophetess, the wife of Shallum, the son of Tikvath, the son of Hasra, the keeper of the wardrobe. Now she dwelt in Jerusalem in the college, and they spake to her to that effect. Now chinzwai mashoko akataura, and she answered them, thus says the Lord God of Israel, tell you the men that send you to me, thus says the Lord, behold, I will bring evil upon this place and upon the inhabitants thereof, even all the cases that are written in the book which they have read before the king of Judah, because they have forsaken and have burned incense unto other gods, that they might provoke me to anger with all the works of their hands. Therefore my wrath shall be poured out upon this place and shall not be quenched. Inoendererayo hayo mberi nyaya yacho. But murikuona panapa uyu anonzi prophetess Yuda mukadzi, and ari kutotaura achiti thus says the Lord, kureva kuti ane shoko rabva kuna Mwari. Ameno zvevamwe vanoti kana vaguta derere neporiji namanhanga vanofungidzira kuti hakuna shoko raMwari rinogona kuuyiswa navanhukadzi. Amenoti ibhaibheri ripi ravanoverenga. Indaverenga uko tatoona mukadzi anonzi iye Deborah une shoko rinobva kuna Mwari, unonzi muprofita. Tikaverenga uyu anonzi Yuda the prophetess ari kutotaura the oracles of God, shoko rinobva kuna Mwari. VaMwari chaivo havadiscourageani kana kubvisana painheritance yokuprofita, pachipo chokuprofita nekuda kwejenda. Mwari haatombokwalify munhu kuti uyu muprofita wechokwadi uyu ndewenhema on the basis of gender. Mwari haiti izvozvo. Mwari haiti izvozvo. Haakwalify munhu on the basis of public acceptance. Haakwalify munhu on the basis of tribe nerace. Qualify munhu on the basis yekuti uyu munhu uyu munhurume here kana kuti munhukadzi. Mwari unogona kushandisa waari kuda panguva yaari kuda, zvisinei negender yake, zvisinei netribe kana race yake, zvisinei nekuti munomugamuchira here kana kuti hamumugamuchiri. Mwari anogona kushandisa vanhu vake kuti vataure shoko rake kuvanhu vake nenzira iyoyo. Zvakatikoshera izvozvo izvi kuti tizive.
takanzwawo dzimwe nzira dziri kushandiswa nadzo kuti vanhu vaedze kuti uyu muprofita wechokwadi here kana kuti haasi. Some people believe that when a person is able to perform miracles, that one is a true prophet of God. But takambodzidza last time paya tikaona kuti basa romuprofita hakusi kuita miracle. Ministry of service, the gift of service and the gift of speech, zviviri zvakatosiyana, zvese zvipo zvemweya. But chimwe ndechekutaura, chimwe ndechekushandira. Vanoshandira nevanotaura vakatosiyana. Munhu haanzi muprofita nenyaya yekuti agona kushandira. Andovimba tapanzwa ipapo. Takapadzidza ipapo, but tinogona kungoramba tichitsimbidzira futi. Tinogona kuramba hedu tichitsimbidzira. Tikaverenga kuna Mateo chapter 24, Jesu unototitaurira nezve nyaya idzodzi dzakatikoshera kuti tingoita seiwo, tingozviziva, kuti tingoziva kuti munhu anonzi muprofita tinogona kumuona sei, uyezve dzimwe nzira dzinoshandiswa dzinogona kuzotiratidza kuti uyu munhu uyu haasi muprofita wechokwadi, dzinogona futi kuonekwa nenzira ipi. Saka tikaiverenga pana Mateo tiri pa chapter 24, zvakakosha izvo kuti tione dzimwe nzira dzakanga dziri kushandiswa muBhayibheri. Inotanga ichinziwa pa 24 pa verse ya 4 ne5 ichiti, and Jesus answered and said unto them, take heed that no man deceive you, for many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many. Hanzi vazhinji vachauya vachitonyengerawo vazhinji. Mukaverenga verse ya 11 yobva yati, and many false prophets shall rise and shall deceive many. Saka vaprofita venhema vazhinji vanotouya vachitodeceivawo. Mukaverenga pamavhesi anotevera, mukaverenga vhesi ya 24 yakuti, for there shall arise false Christs and false prophets, and shall show great signs and wonders, in so much that if it were possible they shall deceive the very elect. Saka panapa tiri kutoona pari kutonzi aiwaka mamiracles anogona kutocounterfeitiwa, ende vazhinji vanogona kutoaita vachaita muuzhinji hwavo vaprofita venhema. Miracles can be a sign of the presence of a spiritual gift. But ukaona munhu akuti saini yekuti ndiri muprofita waMwari, iyeyo warashika, nekuti basa romuprofita hakusi kuita masigns nemawonders. Basa remuprofita waMwari ndiri kutaura shoko raMwari kuvanhu. Saka tinokutesta nezvauri kutaura, kwete nezvauri masigns and wonders auri kuperforma. If anything, we cannot judge that you are a true prophet or a false prophet on the basis of the miracles that you are performing. Miracles haagoni kutipa the full picture of the extent ye ministry yako yekuprofita. Basa rawakatumwa naMwari kana uri muprofita hakusi kurapa, hakusi kuperforma miracles. Basa raunenge wakatumwa naMwari kana uri muprofita ndere kutaura shoko raMwari kuvanhu. Unofanira kutaura zvabva kunaMwari uchisvitsa message yacho kuvanhu. Izvo zvekuzorapa izvi takazvitaura tikati kuzongowanawo maroro kuhuni, but handiro basa rawatumwa. Hauna kutumwa kunzi enda unotsvaka maroro kana nhengeni. Unogona hako kudzoka wakatakura kuti ndazviwana izvi ndauya nazvo pandandainda kundotsvaka huni apo, asi tinotanga kutaura kuti huni dziripo here. Saka zvakakosha kuti tizvizive izvozvi. So miracles cannot be used as a sign of measuring or as a means of measuring kuti one is a true prophet here kana kuti is a false prophet. So far taona kuti public acceptance haigoni kushandisika sechiratidzo chekuti uyu muprofita wechokwadi kana kuti wenhema. Chepiri, tikaona kuti race kana kuti tribe yaunobva haigoni kushandiswa sesaini yekuti uyu muprofita wechokwadi here kana kuti wenhema. Chetatu, tikaona kuti gender haigoni kushandiswa as a sign yekuona kuti uyu muprofita wechokwadi here kana kuti muprofita wenhema. Tatozvibona izvi. Tikaona futi zvakare kuti kunyangwe vamwe vachitenda kuti kuitwa kwemamiracles isaini yetrue prophecy, Bhaibheri ratoverenga riri kutoti vaprofita venhema vazhinji vanozvigona izvi. Saka haisi saini hatingagoni kuzvishandisa sechiratidzo, izvo zvichigona kukoperwawo naSatani. Handiti maona manje. But pane dzimwe nzira dzatinogonawo kuita sei kuti tione. I have heard many
many people vachitaurawo futi kuti ecstasy ndo imwe yesaini yatinogona kushandisa kuona kuti uyu muprofita wechokwadi here kana kuti muprofita wenhema. Yatinoti ecstasy kana tiri kuverenga mubhaibheri kana kuti trance, kuti munhu uyu wakapinda mutrance akabuda zvikaodi. Mukaverenga chapter 24 yaNumbers pavhesi ya 4 tinotoudzwa kuti ecstasy inofamba sei panapa. Panonzi he had said, izvi ndo zvinotaurwa neunonzwa shoko raJehovha. He said, which heard the words of God, which saw the vision of the Almighty, falling into a trance but having his eyes wide open. Mukaverenga vhesi ya 16, he had said, which heard the words of God and knew the knowledge of the Most High, which saw the vision of the Almighty, falling into a trance but having his eyes open. Kune vaprofita vazhinji vatori biblical vatinoverenga, vana Danieri, vana Ezekieri, vana Johani kusanganisira nana Pauro, vekuti pavakaita ma-encounters vakaenda into ecstasy, but tikazvishandisa izvozvi exclusively as a test of a true prophet because ari kupinda mutrance. Uchaonawo kuti pane vamwe vatorimo mubhaibheri vakanga vachireceive the prophetic oracles of God but vasina kumbobvira vakapinda mutrance. Secondly, tiri panyaya iyoyi muchatoonawo zvakare kuti kune vamwe, handina pandakaverenga panonzi Abraham akapinda mutrance ini, but chapter 20 vhesi ya 7 yaGenesis inoti wanga ari muprofita. Hapana zvakare pandakaverenga panoti Aroni wakapinda mutrance kana Miriam, asi tinoverenga tichinzi vanga vari futi vaprofita. Vakawanda vanhu vatinoverenga vatisingambonzwi nezvekupinda kwavo mutrance but vachitonzi vakanga vari vaprofita. So using trance kana kuti using ecstasy as a measure ye true prophet, it means kuti there are a bunch of biblical prophets vakatonyora nevasina, asi vatinoverenga mubhaibheri vatinogona kutanga kudisqualify kuti havasi vaprofita vechokwadi nenyaya yekuti havana kumbobvira vakapinda mutrance. Secondly, tiri panyaya iyoyo ndatiinini munogona kutoona zvakare kuti navaprofita venhema vaitogona kutopinda mutrance futi. Vaprofita venhema chaivo kutonzi akatopinda mutrance muprofita wenhema, kupinda mutrance muprofita wenhema, kutopinda chaiko. The devil can counterfeit miracles, the devil can counterfeit nyaya dzeecstasy idzi. So we cannot base nyaya yekuti uyu munhu uyu muprofita wechokwadi nenyaya yekuti anopinda mutrance kana kuti anobuda mutrance. Chero vasatani vanozvigonawo izvozvo kutopinda mutrance vachitobudawo mutrance. Vanotoitawo ma-ecstatic phenomenon avanotoitawo ipapapo vachitoreceivawo ma-oracles kubva kuna tenzi wavo Satani. Saka hatigoni kushandisa ichi chinhu ichi as a test of a true prophet. Yes, incidentally pane pamwe pekutotiwo zvinogona kustrengthena neimwe evidence inenge iripo kuti plus izvi neizvi pazvazowanikawo anogona kunge ari muprofita wechokwadi, but zviri zvega cannot be used as a stand alone test of a true prophet. Saka taona so far public reception haigone kushandiswa se test of a true prophet. Tikaona so far nyaya yetribe nerace hazvigoni kushandiswa as a test of a true prophet. Tikaona so far nyaya yegender haigoni kushandiswa as a test of a true prophet. Tikaona zvakare nyaya yekupefomwa kwamamiracles kuti haigoni kushandiswa as a test of a true prophet. Tikaona zvakare nyaya yekuti anomboitawo ecstasy here kana kuti haiti ecstasy paanoreceive achiona mavisions namadreams ake. Do they have an ecstatic experience? It cannot be used as a stand-alone test of a true prophet. Zvimwe zvinhu zvatingashandisa if anything tichiverenga bhaibheri tiri kubhuku raDeuteronomy, mukariverenga chapter 18 takamboiverenga yedu patakamboverenga paya tichidzidza kuti test of a true prophet, tichidzidza kuti munhu anonzi muprofita basa rake nderei. Deuteronomy chapter 18 inotiudza zvimwe zvezvinhu zvakakosha zvatinofanira kuti tidzidze about maprophets. Iri kuti iyo panapa, I will raise them, chapter 18 verse 18, a prophet from among their brethren like unto thee, and I will put my words in his mouth, and he shall speak unto them, and all that I shall command him. Mukazoiverenga pa verse ya 28, but the prophet which shall presume to speak a word in my name which I have not commanded him to speak,
or that shall speak in the name of other gods, even that prophet shall die. Yobva yaenda 21 yobva, if thou say in thine heart, how shall we know the word which the Lord had not spoken? Verse 22 yobva, when a prophet speaketh in the name of the Lord, if the thing follow not, or if the thing happens, it doesn't happen, nor come to pass, if it doesn't happen, that is the thing which the Lord has not spoken. But the prophet has spoken it presumptuously. Thou shalt not be afraid of him. Saka Mwari ari kushandisa fulfillment of the word that the prophet has spoken. If the message is fulfilled, if it happens, if it comes to pass, then munogona kuchiconclude that izvi zvinhu zvataurwa hapa izvi zvakataurwa nemunhu waMwari. Chakazoita vana Jeremiah kuti vazotanga kugashirwa haisi nyaya yekuti vakatanga zvavakataura zvakangotanga nekutoitika ipapo. Vakati vachitaura vachibva vasita netime dzacho pazvakazenge zvakuzoitika, vanhu ndopa vakazotanga kutenda kuti uyu munhu uyu muprofita waMwari. But patime yavaiprofita vaitorambwa nevanhu vachinzi hagoni kuita muprofita waMwari uyu, tarisa kapfekero, tarisa chi, we cannot accept this one as a prophet of God. Now zvimwe iyo inyaya iyi inostrengthenwa zvakare kunyangwe naJeremiah wacho pache zvake. Tichiverenga kuchapter 28 yaJeremiah anotitaurira nyaya iyi. Pakanga paita makakatanwa pakati pavaprofita vaviri, one muprofita wechokwadi noumwe muprofita wenhema. Jeremiah somuprofita waMwari wechokwadi akanga ataura. Mukaiverenga zvakanaka pachapter 27 Jeremiah kubva pavhesi ya6 akanga ataura mashoko akanga achinzi abva kuna Jehovha. Panonzi panapa, and now I have given all these lands into the hand of Nebuchadnezzar, ishoko rabva kuna Mwari kai, and the king of Babylon my servant, and the beast of the field I have given him also to serve him, and all nations shall serve him, and his son and his son's son, until the very time of his land come. And then many nations and great kings shall serve themselves of him, and it shall come to pass that the nation and kingdom which will not serve the same Nebuchadnezzar the king of Babylon, and that will not put their neck under the yoke of the king of Babylon, that nation will I punish, say the Lord, with the sword, and with famine, and with pestilence, until I have consumed them by his hand. Therefore hearken not ye to your prophets, nor to your diviners, nor to your dreamers, nor to your enchanters, nor to your sorcerers, which speak unto you, saying, you shall not serve the king of Babylon, for they prophesy unto you a lie. Saka tukuona pana panzi vaprofita vari kupikisana nemeseji ndevenhema. Chinzwai manje mumwe womuprofita ari kuti aiwa Jeremiah ndiye ari kunyepa, inini ndiri kutotaura zvechokwadi. Ndobva panzi ipo, it came to pass chapter 28 verse 1. The same year, in the beginning of the reign of Zedekiah king of Judah, in the 4th year, and in the 5th month, that Hananiah the son of Azur, the prophet, which was of Gibeon, spake unto me in the house of the Lord, in the presence of the priest and of all the people, saying, thus speaketh the Lord of hosts, the God of Israel, saying, I have broken the yoke of the king of Babylon. Within 2 full years will I bring again into this place all the vessels of the Lord's house that Nebuchadnezzar king of Babylon took away from this place, and carried them to Babylon. And I will bring again to this place Jeconiah the son of Jehoiakim king of Judah, with all the captives of Judah that went into Babylon, says the Lord, for I will break the yoke of the king of Babylon. Saka panapa pakabva paita makakatanwa manje, nyaya yacho yabva yaipa manje, yakuda kuonekwa kunzi ingagadziriswa sei. Saka shoko raMwari rinobva razouya kuna Jeremiah robva rati iro, the prophets, chapter 28 verse 8, the prophets that have been before me and before thee of old prophesied both against many countries and against great kingdoms, of war and of evil and of pestilence. The prophet which prophesieth of peace, when the word of that prophet shall come to pass, then shall the prophet be known that the Lord has truly sent him. Saka pakati pevaviri ava zvaifanira kuzoonekwa kuti akatumwa naJehovha ndiani. Saka kuzadziswa kwechiprofita chacho ndo chakaita kuti Jeremiah ave vindicated as the true prophet, and Hananiah be seen in the light to be a false
prophet. Zvakakosha izvozvi izvi kuti 70 years dzakanga dzataura naJeremiah ndo dzakazadzisika. 2 years dzakanga dzataura naHanania hadzina kuzadzisika. Saka kana zvavari kutaura zvikazadzisika, ipapo tinogona kuzoona kuti aiwa uyu munhu uyu wakatumwa naJehovha, uyu haana kutumwa nani naJehovha. That's one of the other tests dzatinogona kushandisa. Imwe test tinoiwana apa naIsaiah mukaverenga pachapter 8 verse ya 20 iri very clear. Chapter iyoyi neverse dzacho iri kuti iyo, to the law and to the testimony, if they speak not, remember anotaura muporofita ka, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them. Kana vasingatauri sezvinoreva shoko iri, vachipikisana nezviri pachena zvinodzidziswa neshoko raMwari, zvavari kutaura izvi hazvibvi kushoko raMwari. Mwari haana kuvatuma. Saka havafaniri kupikisana nezvakataurwawo nevamwe vaprofita vakatoestablishiwa kuti they are true prophets of God in the Bible. Thirdly, mukatarisa mubhuku raMateo pachapter 7, pari clear ipapo Jesu anotaura nezvenyaya iyi, achitaura zvinhu zvinokosha. Mukaverenga verse ya 15, beware of false prophets which come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravening wolves. You shall know them by their fruits. Do men gather grapes of thorns or figs of thistles? Even so, every good tree bringeth forth good fruit, but a corrupt tree bringeth forth evil fruit. Saka pama fruit of the spirit ekuna vaGalatia paya tinogona kutarisawo kuti conduct yako nemessage yako zviri kufambirana here. Hatisi kuti vaprofita vaangirozi havaiti, chero ngirozi dzacho dzakatowa kudenga, but message yako inofanira kufambiranawo nefruit of the spirit. Munofanira kuonekwawo kuti uyu muprofita uyu maari, the fruit is there, mabasa ake aari kuita, mweya mutsvene achimutungamirira ari kuonekwawo, the fruit is there as well as the gift being there as well. In conclusion, tinoona Jona akatiudza kuti idzai mweya muone kuti yakabva kuna Mwari here. Unobva ataura achiti mweya wese unopupura, mweya wese unodini, unopupura kuti Jesu wakauya panyama ndewaMwari. Izvi zviri kungotaurwa ndezvekuti Jesu is giving his self-testimony, testifying to his humanity in fullness and also testifying that he is divine. Jesu achipupurirwa kunzi ndiye Mesiya. Hakuna anoti kana aino mweya mutsvene uchishanda maari anogona kutaura kuti Jesu wakatukwa, Jesu haaponesi. Vanomweya vaMwari havazvikwidziridzi kuzvisiya vapa level raJesu, havainzani naye, vakatosiyana naJesu. Saka tichingosamaraiza kuti unotanzwisisa here nyaya iyi, tati isusu kana pachidzwa mweya mutsvene, pachidzwa muprofita kuti aonekwe kuti ndiye zvokwadi, haaonekwi nenyaya yekuti uyu muprofita uyu anogashirika here kana kuti haagashiriki. Vazhinji vakatozogashirika vatofa, but message yavo ndo yakanga yaakuvamiririra. Ndofunga pajeka. So it's not public acceptance that makes a prophet a true prophet. Chepiri, tikaona zvakare kuti haisi nyaya yeresi kana tribe yekuti unobva kupi. Mwari aigona kutoshanda navatema saZefania, unogona kushanda navachena. Mwari unogona kushanda namaAsians. Resi haidefine kuti uyu muprofita wechokwadi here kana kuti haasi. Gender tikaona futi kuti haidefine kuti uyu muprofita wechokwadi here kana kuti haasi. Taona zviri pachena vana Deborah, vana Yuda, uyezve pachapter 21 verse ya 9 yemabasa avapostora, Filipi umwe muvhangeri umwe wevanomwe aitove nevanasikana 4 vese vaiprofita. Saka gender haidefine nyaya yekuprofita. Tikaona zvakare nyaya yekuti munhu anopefoma mamiracles haigoni kunge ichishandiswa sedefinition kana setest of a true prophet. Tikaona zvakare nyaya yekuti munhu unoita ecstasy here kana kuti haiti, it cannot be used as a standalone test of a true prophet. Tikaona isusu kuti zvakakosha kuti message, since muprofita achifanira kutaura message yaauya nayo iyi, kana ari mapredictions anofanira kuzadzikiswa. Tobva taziva kuti azveshuwa uyu akatumwa naJehovha. Kana ari kuinstructor, ma-instructions ake haafaniri kupikisana nemamwe ma-instructions akatopuwa kuvaprofita vatove well established. Angave ari kutsiura, ari kudzidzisa, zvaari kudzidzisa hazvifaniri kupikisana nezviri mushoko raMwari. Tazoona kuna Isaiah
izvi. Tikabva taonawo zvakare kuti haafaniri kunge achiramba nyaya yekuti Jesu ndiye muponesi uye Jesu ndiye unotiponesa. Hakuponeswi neasina simba pamusoro pako. Saka Jesu une simba pamusoro pedu. Vaprofita vose kana vachiprofita vanofanira kudzosera vanhu kuna Kristu, uye mararamiro avo anofanira kufambiranawo nezvavari kudzidzisa. Dai Mwari angatibatsira taregedza kuramba vaprofita nenyaya yekuti havana kumukira kunyika kwedu. Taregedza kuramba vaprofita nenyaya yekuti havana jenda yedu. Taregedza kuramba vaprofita nenyaya yekuti havana dehwe redu, havana skini yedu. Taregedza kuramba vaprofita nenyaya yekuti hahana ecstatic experience seyakafanana neyawakambooona kwawakavaona. But tagashira vaprofita kana kuvaramba on the basis of the true tests dzakaiswa mubhaibheri dzinogona kutibatsira kuona kuti uyu muprofita wechokwadi here kana kuti muprofita wenhema. Mwari akuitirei zvakanaka. Mwari akukomborerei. Ngatisanganei pane chimwe chirongwa chinotevera.